Ndamira pamberi pedera pamundasa. Ndamira pamberi pedera pamundasa. Zvokwadi. Zvandoda kutaura ndezvechokwadi. Ndaipa ndakafa nemhosva. Ndanyepa ndinobatwa nemhosva. Mwari arimubatsiro. Mwari arimubatsiro. Pamusoro shumba. Pamusoro sekuru mukukudzi. Sorry. Alright. Pamusoro machinda. Pamusoro machinda. Alright. Inowanika. Yeyo Jackson Kombero. Ndakauya muno zuva 14 December. Pakataurwa nyaya yepaPalm 69. Palm 69 iri musonzo petesera. Iri musonzo petesera kudaro. Uri kutonga pari zvinezvi papurazi ipapo. Wandingati guardian wepurazi iroro ndini. Pane gomo Rameki namai wako, pane gomo riri pamhiri apa. Rine wanoritonga, pane mai wakapisa apa akauya mudani. Rina trustee wako. And I am the trustee of farm number 69. Zeni zomupisa na mai wako. Sorry. Zeni izomurikuita na mai wenyu. Murikutamba makora. Ini munzona mamu. Nyaya iripo. Ndekuti Lameki na mai wake vari kuclaima land yakati isiri yavo. Zvatopera. Lameki na mai wake, sorry. Regai nyanza kutanga zvakanaka. Changamire. Takauya pano. Pakaitwa kutaura. Kaitika muno ndakuda panze apa. Ndakayereceiva mathreats. Apo pamuti apa. Saka ndakufamba ndakudi. Ndabwira. Apo muyadi menyu umo. Ndareceiva mathreats iwayo. Wana mukoma gende wangu waripo. Kati aiwa. Zvozvadareshi. Ngatiende komangara kumapurisa. Ndopataenda kunomangara kumapurisa. Ndokusvika mapurisa hapo. Tibva tadzoka kuno. Panzano izvo yaitika mudare maChangamire. Ngai bvayatorekudzwa. Because nyaya iyo muda muri kutaura ndiyanga iri kutaurika panapa inyaya yekuzvika. Right, mathreats aya aitokonzeresa kuti daika ukati papauro. Akazi toki uri kumira nenyaya yepurazi izvo zvamboita sei. Na Lameki. Ndiyo nyaya yedu. Then number 2 iripo yekuti ndiri kuwainda estate yababa wako. Handitika. Pane kutaura kuri papurazi ipapo peimba yakawakwa nemukadzi wechipiri weuyu. Yakauya yeipindwa ndimai uyu. Ivo vanotoziva kuti kwasagonda Samuel. Kwakakarora hanzvadzi yedu ikafa. Akaroora mumwe mukadzi haana kumbopinda muhausi yaigarwa natende wenyu. Wakaenda kutsvakirwa, wakandogarawo make. Saka uyu wakabva pake. Amene kuti akanga ari for 25 years asiri kufamba. Ochingotanga kudzoka kuti ndadzoka. Last year kuna August. Zviri kundishamisa izvozvo. Ndiri kutoita basa iro ndiri kuita, ndiri kutodisturb. Chechipiri wakaramba kuti uyu asaine pepa yemukadzi uyu. Ndikazoona kutaura namaSouth High Court. Wakati nyora an affidavit inoti munhu uyu waramba kuti uyu asaine kuti chakati. Saka ndiyo nyaya iri panapa. Ndichada kuzotaura hangu zvimwe asi I want to separate this issue. Kuseparate my issues are not one. My issues estate. I will leave that one to the High Court to decide. But now to pay the High Court, do you check party direction? It would be estate movie Yashi was saying. And so that one is clear. It's clear. It's out. It's a work in progress. It's actually issue in the High Court. It is what I issue. Then he mattress. And this. Can I have a mattress?
it becomes criminal. And kuti itobve mucriminal ndeyekuti vanhu vanonga vataura nawo wizana. But besides izvozvo inenge itori ichi inenge yacriminal. Yes, zvakaitikira panapa handiti, but I'm not a witness to that. Good. Pane witness uripo. Unoona nyaya chekudaro zvaitikira padare pangu panapa, asi I'm not a witness kune zvakadii zvakaitika. And so pakuda kuti maybe you make a police report, and then you make a police report, you then use the one wanga waripo wamuti mawitness akaona muri kubatwa pahuro nechii nechii zvese. And then nyaya yopinda vanojustice. Maona nyaya mazoona here baba chakamira dzoni. Saka imi muchiisa ichi a police report, then wakati panapa padare panapa wakaona zvichiita sei zvichiitika, moaisa as state witnesses, then the court will then decide. But ye estate ngaipenalizwa nechi ne-high court, then isitotanga Right. pane Chimwe chiripo ndechekuda izvi. Pari kuwaindwa estate iyeyo pane kutaura kakwemukadzi uya anga ari pakauya. Une vana vake, ndiye wakavaka imba iyoyo. Une vana vake varikuda kuenda kuchikoro, wasitoenda. Let me assist you. You are waiting in the estate yababa wenyu. Handiti imi muri chi-executor. Handiti Handika ndizvo. kana muri executor, handiti it means you are not representing your interests. You are representing the interests of the family. The beneficiary, e.g. estate. So you are just in there to represent them. Everyone. Including akawaka imba neasina kuwaka imba. As long as are registered as a beneficiary of the estate, it means that mukadzi yeye and she has got a right kuti anga ari included mu estate iyo. Because ane wana wekwani ukachikombera. Pamuchazoti mapedza handiti the court ndo ichadecide kuti paestate iyi ine heritage yakati, handiti uyu mwana gets heritage yakati, mwana gets heritage yakati. Pavana imimi mese handiti ndiye muchazoti uyu achasheya yake yauya directly kumhuri kwake, osheya hondo yadii yapera. Muchazoona kuti mai uyu munetsera naye, handiti handiti mukadzi wemunina, mukadzi wemunina munina ari entitled kuestate. So hapana chiri amisiwa, there's nothing amiss, because mukadzi iyo kana atori mukadzi wachikombero atori entitled kumabenificiaries echi estate. Saka you cannot leave uyu murume out as long as murume arimo. And it means the wife is also because the husband is there. And pachashayiwa estate, pamusha estate, murusha estate ine muri wana wachikombero. Imimi uyu and how many others? 5 others. And 5 others. Ndimi murusha estate. Because ndimi wana wachikombero, ndimi mabeneficiary ari achikombero, not wasukuru. Not uyu uri kuuya kodisturba zvandiri kuidisturba papurasi. Ndiri kuti inini kana ari kudisturba, ari kudisturba on behalf of his father. That is if you are ill-treating his father. So if you are not ill-treating his father, isu chatomutaura kumukomana chete Lameki, handiti Lameki, estate iri kudistribute haisi yababa wani wako ndiyasekuru. Beneficiary weestate yasekuru ndibaba wani wako. Iwewe unobenefita kubva kuestate yani yababa wani. Saka parizvi pamusoro changamisa parizvi ino ngaambofundikira kana atomira is why such compare kutaure
Haafundikiri kana kugara panzvimbo pababa wake. Because baba wake is a beneficiary just like yourself. If you are saying Lamech must move, it means your kids want to move as well. Musara muri vana mufaiti. Imimi wakadzi wenyu nevana wenyu wobuda wese. Iwo kana usina kuti wako wabude, it means kuti walameka wadiniwe futi. Mese mukumirira kusvika D-Day radi. Muno umwe naumwe pababa wari. Ndozvandinotaura kuti uyu baba walameki aripo. The reason why he is not here. No, it's okay. It's more I'm just guiding you. Kutikana, if you are brother, kune baba wani, walameki. And it means kuti my rights are being enjoyed newana wenyu, my privilege are being enjoyed newana wenyu. Are the same privileges nofana kuenjoy newana wani walameki. And musati my benefits, my privilege, whether you preserve for yourself and your family. No, you are not only you are only the executor. If you are the, it simply means you are representing the family. The mere fact of being the elder brother. Changamira kamsoro. Ndochipinda sei manje ngekuti watopfenza nefensi iyo ndakachengeta for 48 years. Wapedza zvese is why zvandokuwa. Afenza ndiani? Ndini? Ndati afenza ndiani? Uyu. Afenza pano. Parugara. Parugara ni. Afenza parugara ni. Kana brother, iwo makutora manje. Isai application for internet. And stop that until estate says ndinazo pana pachakambira makazvibata. Ndozvakuti kana makaita izvozvo then he has to stop. Moita wind up chi estate until the estate yaizwa wound up. Ndipo pachazopiwa kuti iri 1 out of 6 out of it. 160 more. Kana paita interdict akaita go against interdict ya conduct of court munhu akusunga. Satumboti for now wazukuru nevana wazukuru ngavambomire kuti ngavambofundikira. Only the 5 brothers waite sei waite wind up this estate. Then from there muizoti takutora direction asi inini my advice to you, being the elder brother doesn't mean kuti ufume hwababa ndewa. Be mindful of that. Handisi kuti ndikuda apa iyadukupa isheti iadvice yekuti chimwe chinokwanisa kukonzeresa kuti muite maproblems nevafana apa inyaya yekuti maakuti zvese ngezvangu, because usakangana kuti uchafa uyo ukafa uyo mwini wakachasara ari mukuru akasara wari mukuru achata sei achadisplace wa wana wako iwewe because ndini ndavo akaavoida izvozvo. Okay. Izwa kuti elder brother nekuti father zvakasiyana. Izvozvo be mindful of that. Kuti elder brother nekuti father, those are two very different. Ukazi ma siblings mire haumiri kwako wega bayo kuti ndo wamukomana mukuru. Unomira pane wako wadikira wana mukomana wadikira nehanzvadzi dzako. Ndiwo ma siblings ako iwo. Baba wako akazimira na siblings anomira chini newake haamiri newe. Izvozvo sabozvikangana. Izvozvo tosabati ukazvikanganwa unoita maproblem. Takadzidziswa mameetings akaitwa apa. Zvese izvozvo. Besides my meetings, hazvingoti meeting bed. Zvinoda common sense. Common sense. Right, anyway, let's go and do that. Let's stick to that. Ngatsai netsari nezvinhu zvisinganetsi. Pamwe pacho tinoti wana pamwe pacho azosunge bamba. Wakaona kuti baba wedu pane paruta sei? Pakona wanouya vachisapota chii? Sairi ndongo just go out and do the correct chii. Simple. Wind up the estate. Yoshewa zviri proper. Musarwe. Don't fight. Pawakafenza. Iye wakatofenza. Ndosakuti it's wrong. Ngatimire process ite sei.
pamusoro changano Lameck Chikondo. Yes. Zvataura zvekuti ndakafenza pamba pawo kunyepo. Pandakafenza pamunda patiri kurima kuti mombe dzine mbudzi dzisapinde mune ndoita maveggies. Pamunda pauri kurima ngepari? Ndepababa. Ngepababa wako. So there's an issue now. Eh. Land dispute between your father and him. We should be resolved. It's really different from the estate. Mazona baba. Imim kana pari pamunda baba. Regai baba afenze pamunda pari. Ate. Imim musafenze. Regai baba afenze. So that kana ari mwingine wake yaonesa naye na mkomo wake wodetsana nani? Imim yes, in as much as munobatsira baba nekufenza munda wababa. Asi baba nemwingine wake kana mkomo wake ngawarisolve nyaya yavo first. Then you do this after. So let's go sit down as a family. Think as a dog. Because it's not necessary coming here. That's the same. Right, Andy.